Muri kuvaona sei maipombi? Aiwa, napombi wavo. Mwana wacho akatongoedzana nabambo kudhara. Aiwa, pombi magetoits ari kuzarure hombe chaiyo kunyanya pombi uyu. Hapana ari kundye bota asi kutamba. So musenda ndimuri kunzi kama kanyengere mufana pombi panyaya yemangwanda yava. Panyaya yekutsome nhinkiri mama yava. Muri kuti chiko? Vanoziva neranawe tiri mabhebhi asarenkira. Man, akuri mabhebhi asarenkira. Mabhebhi. Mabhebhi ndedu tese mabhebhi anonzima chi? Anonzima korokoto. Indawa. Ndedu tese. Ndedu tese. Anonzima korokoto. Mabhebhi ndedu tese. Kote zokunyepa. Right? Saka ndimi exactly takubatai kuti ngwere yemungasingeni mimi ngwere yemuocean ndimuri kunyekera pfada kuti vatsome manhinkiri.